mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi mukomana makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Handina kumbofungidzira kuti upenyu hwangu uchazochinja kusvika pakadai, nekuda kwekuti ndini ndakapiwa will of estate, ndikapiwa makey ekugaraji. Zita rangu muchanditi Tawanda, not his real name. Ndakazvarirwa ndikakurirawo kubudiriro. Amai vangu ivo vainge vari small house yababa, but vainge vachitozivikanwa mumhuri kuti vainge vari small house. So baba vangu vainge vaine umwe mukadzi uyo wavainge vakachata naye. Nekuda kwemitemo yemuchechi, vanhu vainge vasingatodi veukama kuti zvinhu izvi zvinge zvichizivikanwa. Baba vaiti kana vakauya kumba, because tainge tichigara pamba pevabereki vamama vangu, baba vangu vaiuya pakati peusiku, vobuda makuseni kuitira kuti vasazoonekwa nevanhu vekuziva, because sekuru vainge vari overseer kuchechi uko kwa vainge vachinamata. Saka ndini ndainge ndakapiwa zita rasekuru vangu. Sekuru vangu ndichavati ivo vainge vachinzi vaMhofu, uye zvekare mabhazi avo ndichati ainge achingonzi ndeekwaMhofu, uye zvekare vainge vaine makombi awa ndichati ainge achifamba marutsu ekuti Harare Chitungwiza, Harare Mabvuku, Harare Warren Park, but sandiko kwa ainge achifamba makombi awa nemabhazi. Saka mukukura ndaingozviziva kuti sekuru vangu vane mari yakawandisa, uye zvekare ndainge ndichitoendawo kuboarding school, asi ndainge ndisina kana relationship nemasiblings angu, zvekare nedzimwe hama dzababa, nekuda kwechechi iyo yavainge vachinamata, nekuti zvainge zvisingaite kuti zvinge zvichizozivikanwa kuti mwana waoverseer ane umwe mukadzi wenumber 2 uyo anogara kubudiriro. Saka ndakangokura ndiine relationship nehama dzaamai vangu, not nehama dzababa. Asi zvinhu zvakazochinja mushure mekunge sekuru vashaika. Sekuru vangu vakashaika mainge muri muna late 2022 muna December chaimo. Saka ndipo apo takanzwa zvichinzi tainge tichifanira kuti tinge tichitosimuka tinge tichitoenda kumusha, nekuti pakatouya imwe motikari yainge iri yasekuru, yainge iri Range Rover. Motikari iyi mukoma, ndini ndakadzotoidriver ndikaenda ndikanoisiya mugomo, asi ndainge ndiine vamwe veukama vashoma. Ndiyo yacho yatakaenda nayo kumusha, yakauya ina driver, tikanzi taitofanira kutoti tinge tichitokasika, tinge tichitotora hembe dzekuzochinja, nekuti sekuru vangu vainge vashaika, tainge tichifanira kuti tinge tichizoenda kumusha. Saka patakangoti tichingonosvika pamba, vanhu vakuru vakatotanga kutoridza mheterwa, vechikadzi vachitoridzawo mhururu vachipemberera inini. Saka nekuda kwekuti ndini ndainge ndiri sazita vasekuru vangu, handina kuziva kuti zvinhu izvi zvainge zvitori nemini muchivanhu. Vainge vachitopembera sedzinza kuti munhu uyo wavainge vachida kuti ange achizogamuchira urombwa hwasekuru hwavainge vasingazivi kuti uchazogamuchirwa nani, ainge akwanisa kusvika panzvimbo. Saka sezvo ndainge ndisina kukurira mumhuri, information yose iyi ndainge ndisina, yekuti sekuru vangu vainge vari munhu ainge akaromba. Asi chandaingoziva chete ndechekuti mukutaura amai vangu vaiwanzokuti ivo sekuru vangu vaigara vakangosviba nguva dzose, vakazara magrease. Saka mai vaiti zvimwe kuda nekuda kwekuti vainge vari makanika, ndokusaka vaigara vakangopfeka hembe dzakasviba, uye zvekare vainge vaine kamwe kakunhuhwa. Ndo zvavainge vachindiudza amai vangu. Saka vaingoti maybe nekuda kwekuti vanongogara vari busy sekuru vako, but ndo zvinoitika pavari. Saka sekuru ndainge ndisingatovazivi in person. Ipapo mukomana Ashe, after
sekuru vangu vazovhikwa ndo pakabva pachizotanga kutaurwa nyaya yekuti zvinhu zvainge zviri zvasekuru zvainge zvichifanira kuti zvinge zvichizopinda mumaoko ani, kana kuri kunzi mhuri kana iri yevanhu vanenge vaine mari paya panogoverwa nhaka. Hapana kana vanhu vanomboswera vachiita makakatanwa, umwe nomwe anenge achingotaura zvaanenge achida zvinenge zvichienderana nawo nebhizinesi rake iro raanenge achiitawo panguva yacho iyoyo. Saka pandakazopiwa mapepa ekuti ndini beneficiary mukuru, ndakafara, kana amai vangu vakafara zvisingaiti, nekuti zvinhu zvatainge tisina kana kutombotarisira patakauya kuzotorwa tichinzi tikufanira kuti tinge tichienda kurufu rwasekuru vangu, because amai vangu vainge vasina muchato. Mukadzi ainge aine muchato ainge aripo ende ainge asitomborina kana basa nazvo kuti amai vainge vauya. Baba vangu vaitonditora tichitombobuda totomboenda naamai, hapana kana ainge achimboita basa nazvo zvainge zvichiitwa nababa vangu. Saka mushure mekunge ndagamuchidzwa mapepa awa, ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kuma-offices elawyer rasekuru, nekuti rainge ririko kunhamo, rainge ritori nemapepa acho iwako. Saka ndakabva ndachizoenda kuma-offices ndokubva tachizonosaina paya. Mushure mekunge ndatambira zvinhu zvose izvi mainge mava muna January 2023. Saka mukoma ndakati now it is time for us to be serious, plus ndainge ndichida kuti fleet inge ichigadziriswa zvakanaka, because sekuru vangu vairana business ravo pachimusiyanwa. Saka ndainge ndava kuda zvinhu zvekuti zvinenge zviri legit. Ndainge ndichida kuti tinge tichiita rebrand. Handisi munhu uya wekuti ndinofarira zvinhu zvinenge zvisina kunyatsokutwasanuka. Saka ndakabva ndachizotaura nana makanika wangu, painge paine umwe murume ainge ari wechikuru uyo wandichati Farai, ndokubva ndachizotaura naye. Usiku hwacho ihwohwo mukoma ndipo apo pandakarota sekuru vainge vakagara pamusoro pedombo vakanditarisa, vakabva vati kwandiri, Tawanda, handidi munhu anoita zvinhu zvisina basa nezvinhu zvangu wazvinzwa. Vainge vakagumbuka vasina mufaro. Ndikavabvunza kuti ko ndainge ndakanganisa papi. Vakabva vachizongoti zvikwambo. Pavakati zvikwambo ndokubva vaseka vakabva vanyangarika. Mangwana acho makuseni mukoma pane imwe kombi iyo yainge ichifanira kuti inge ichienda kumabvuku, ndokubva yachizoita accident, pakafa munhu umwe chete. Ende mushure mekunge kombi iyoyo yapidiguka paitika accident, ndakavarota zvekare tainge tiri paring. Saka vakabva vachizoenda painge paine tsvina chaiyo yevanhu vainge vakaitira tsvina paring, ndokubva vachizotanga kundipushira netsvina iyoyo. Saka pavakatanga kundipushira netsvina, ndakafungidzira kuti zvimwe kuda maybe yainge iri mari, nekuti ndinongonzwa zvichinzi kana ukarota tsvina zvinoreva kuti inenge iri mari inenge yakawandisa kwazvo. Mangwana acho makuseni ndakamuka ndikataura naamai. Amai vakabva vati hope idzi tinofanira kuti tinge tichizifambira, tinge tichiziva kuti dambudziko ririmbori papi. Ndo patakabva tachizoenda kumasowe. Amai vangu vakabva vachizoudzwa kuti vainge vachifanira kuti vange vachindiudza zvose izvo zvavainge vachiziva maererano neupfumi hwose uhwo hwandainge ndapiwa hwainge huri wasekuru vangu. Amai ndo pavakatanga kuchema, ndo pavakazondiudza kuti zvose zvainge zvichiitwa nasekuru ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizozviita. Saka ndakabva ndachizotorwa nababa naamai guru naamai vainge varipo. Ndo patakabva tachizoenda kune imwe n'anga. N'anga iyi yakanzi ndiyo yainge iri n'anga hombe yasekuru. Saka uko ndakabva ndachizonoganhurwa nemvura, zvichireva izvo kuti ndinenge ndava kutevedzera mhiko idzo dzainge dzichiitwa nasekuru vangu. Saka ndiri munhu anongoshamba kamwe chete pagore, paya pekuti mvura inenge yonaya, ndipo pandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichibuda panze. Kana ndabuda panze then ndinobva ndachizotanga kugeza zvangu nemvura yemudenga, asi ndinenge ndakapfeka nhumbi dzangu. Handitotendedzwi kuti ndinge ndichikurura
ndinongoita zvekungonaiwa then ndobva ndachizopinda mumba. Handitendedzwi kuti ndinge ndichizotora tauro ndichizviomesa, asi kana kuri kunzi ndinenge ndazviita zvinhu izvi ndiri kuplot iro randakasiyirwa nasekuru, ndinenge ndatobatidza moto nechekare mune imwe imba iyowo yainge ichishandiswa nasekuru vangu pavainge vachiri vapenyu, apo pavaitawo mhiko dzekuti vanongogeza pamwe chete pagore. Kana ndapindamo muchimba ichocho ndipo pandinotanga kudziya moto uyo wandinenge ndabatidza. Ndinozviita zvinhu izvi kuzonosvika ndichizonooma. Ndinofanira kuti ndinge ndichioma hembe idzo dzandinenge ndapfeka, dzandinenge ndanaiwa nadzo ndakadzipfeka kusvika dzaoma ndisina kuzvipukuta. Saka ndo dzimwe dzemhiko dzacho idzodzo. Saka kubva ipapo kusvika pari nhasi mukomanashi, ndo nyaya iyo inoitika pandiri. Handigezi. Kana ndafunga kugeza ndinotomirira kunaya kwayo mvura. Kana mvura yanaya ndipo apo pandinobudawo panze ndobva ndanaiwa nemvura. Zvino dambudziko ravapo nderekuti ndava kuda kuti ndinge ndichiroora but ndinonohwa, noti zvekutamba ndinonohwa, zvimwe zvekuti kana ndega ndinozvinzwa kuti hapana pandiri kunohwa zvisingaiti. Saka ndauya pano ndiine dambudziko rangu iro randiinaro. Ndokudawo kuti vedare renyu munge muchizondibatsira ndoita sei. Saka handinawo kurekedza kufamba, ndakaenda kune vamwe sekuru ava vakandipa maoption maviri. Vakati option rekutanga unofanira kuti unge uchizouraya mombe 10 pagore kana kuri kunzi unenge uchida kuzogadzirisa nyaya idzi kana wafunga kuti unenge wava kudawo kuita mhuri. Saka handizivi kuti ndinozozvikwanisa here izvi zvekuti ndinofanira kuti ndinge ndichizouraya mombe 10 pagore roga roga. Ndakavabvunza kuti ko what happens kana kuri kunzi ndikazotadza kudziuraya mombe idzi pagore. Ivo vakati vazhinji vandakaitisa mhiko idzi dzakadai vakazopera kufa, kupenga, uye zvekare ndivo vanozopedzera kufa mudzinza rekwavo mushure mekunge zvinhu zvasekuru zvaenda zvichinonorova vanhu vose vemudzinza. Nekuti anzi mombe imwe neimwe iyo yaunenge uchifanira kuti unge uchiuraya anzi inenge ichitomirira munhu wemudzinza rekwaunobva. Saka gore iro rekuti unozotadza kuti unge uchiuraya mombe idzodzo dziri 10, kunyange ukanziwa uraya 9, 1 iyo yaunenge washotesa, zvinoreva kutoti unenge utori upenyu hweumwe munhu uyo waunenge uchitofanira kutoti unge uchizotomuchekeresa. Saka ndakatya option iyoyo. Vakanditi aiwa hazvinetsi, kana uchida imwe option ndinokwanisa kukupa nyoka. Nyoka iyi ndiyo inenge yava kukuchengetedza iwewe. Ichange ichizofamba newe, ichange ichizouya kuhope kwako, inenge ichizopota ichikutorera hope dzako, uye zvekare ichange ichizosika bonde newe. Asi ziva kuti kana waita option iyi haukwanisi kuti unge uchizova nemwana, kunyange zvikanzi unenge waroora mukadzi iyeye haakwanisi kuti ange achizokuzvarira vana, kunyange ukarara nevakadzi vakawanda sei. Saka ipapo mukoma ndo pava kundinetsa kuti ndoita zvekuita sei, because kutsva padumbu zvekare nekomusana ndava kushaya kuti ndodii. Ndikudawo mukadzi but at the same time handisi kuda kuti ndinge ndichizourayisa hama dzangu, nekuti ndinotya kuti mombe 10 dzakawandisa upenyu huna anohuziva. Pamwe ndinokwanisa kuzongomuka ndakabroka ndava kusakwanisa kumaneja kuti ndinge ndichitenga mombe 10 pagore. Vainge vakati kunyange ukatenga zviri zvimhuru hapana problem, unotenga zvimhuru zvako kutanga kwegore. Kana gore rava kuda kunopera, zvimhuru izvozvo unenge uchifanira kuti unge uchizozviuraya zvose nezuva rimwe chete. Nyama yacho vakati haidyiwi, inongosiyiwa musango. Zvinhu zvavo ndo zvinozoenda zvichizononwa ropa zvekare nekudya nyama. Saka ndo nyaya yandiunza pano. Ndoita sei? Ndotora hangu nyoka here, nekuti inenge ichindichengetedza inini. Kuroora ndinokwanisa kuroora, asi mukadzi uyo wandinenge ndaroora anenge asingazokwanisi kuti ange achizoitawo mwana neni. Ndiyo nyaya yandiunza pano.
Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma azvo vedu we. Hanzi ndakapiwa maoption maviri. It's either kupota uchiuraya mombe 10 pagore kana kuti unotora nyoka iyo inozwa like mukadzi wako, kana wangotora nyoka iyoyo inobva yato konzeresa kuti usazokwanisa kuzoita vana, kana kunyange zvikanzi unenge wava nemukadzi. Saka ngativabatsirei vosarudza option ipi, A kana kuti B, pakaipa. Hey yama 1 ndokusaka maybe makaramwirwa estate ya sekuru venyu nekuti avo vamwe vainge vachitozviziva kuti zvinhu izvi zvinonetsa zvemudhara uyu, ndokubva machizongotorwa imimi semwana asina kukurira mumusha mukabva machizorasirirwa zvinhu izvi. But let us try to speak with our dear brother mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ndauyawo pano ndini confession iyo yandinayo. Confession yangu yakamira sekudai. So ndinomwe muchinda uyo wandainge ndichiwirirana naye zvinhu izvi zvakaitika mainge muri mugore ra2014, but kusvika pari zvino handina kana mufaro mukati meupenyu hwangu. Handizivi kuti mudzimai wangu ndomuudza here. Tava kunoku kumhiri kwemakungwa inini nemudzimai, but vana vedu vanogara vachingoita sekunge vanopota vachibatwa nemamhepo, ende vana ava vava kutoita sekunge vanorasika njere kana vakada kutanga kupenga zviya zvekuti hamuvabati, vanenge vachiita imwe violence isingaite. Zvino kunoku kana mwana akaita saizvozvo unokwanisa kutotorerwa mwana, nekuti anenge ava kufanira kuti ange achitochengetewa munzvimbo yakachengetedzeka. Saka lucky enough zvinoitwa nevana izvi vanozviita kana vari indoors, kana vari kuchikoro vanotoita sekunge vana vari normal. Zvinowanzokuitika sometimes kuma 1 am zvekuti dzimwe nguva kuzotoenda kubasa 1 anozotorova umwe osara nevana, nekuti vanokwanisa kuita mazuva 2-3 vakangobatwa nemhepo idzodzo dzinenge dzichida kuti vange vachizviuraya. Saka mudzimai wangu haana kana chaanomboziva. Iye anotofungidzirawo kutoti zvimwe kuda kune vamwe vegodo neruvengo vari kuAfrica vari kukonzeresa zvose izvi, but zvakakonzereswa neni. Mudzimai wangu iye akakurira mubulawayo muNdebele, ainge ambori mukadzi wemunhu ndikamuchiva nekuda kwebody structure yake nerunako. Iyewo akandibvuma nekuti ndakamuisa pasituation yekuti she was very desperate. Mushure mekunge ndambomupfimba akandiramba, ndikazoronga zano neumwe mupurisa apo patainge tichiri kugara kuSouth Africa. Saka pandakatanga kushandawo muSouth Africa ndainge ndiine mudzimai wangu. Saka mudzimai wangu akazotanga kushanda pane rimwe bhawa. Achishandapo pabhawa ipapo tainge tava vanhu vekuti taigara tichingonetsana nguva dzose. Handina chandainge ndava kukwanisa kumuudza. Zvinhu zvose mukoma zvainge zvakangodhakwa mumarriage kubva zvaakatanga kushandapo pabhawa ipapo. Saka akazondiudza kuti ainge ava kusakwanisa kuti tinge tichiramba tichienderera mberi nerelationship. Ainge ava kuti relationship achiti iyi haisisiri marriage zvachose. Akandiudza kuti ainge ava neumwe murume uyo ainge awana, murume ainge aine zvemari zvake. Saka akabva achizotora hembe dzake ndokubva achizoenda. I was desperate mukoma, ndainge ndiine imwe depression isingaite. I then approached mukadzi wefriend yangu ndikamuudza kuti ndainge ndichimuda. Akandiramba kunyange pandakatombomuburidzira mari. Saka ndakabva ndachizoti one day ndakagara, ndo pandakangofunga nezvomumwe mupurisa uyo wandaipota ndichimboitirawo mapeace job nemupurisa uyu taitowirirana zvekutodaro. Saka ndakabva ndachizotaura naye mupurisa iyeye ndikamuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achizondibatsira. Painge paine munhu wandainge ndichida kuti ange achizosungwa. Handina kana kumbomunyepera. Ndakamuudza chokwadi kuti munhu wandainge ndichida kusungisa ndainge ndichida kumusungisa nekuda kwekuti ndainge ndichichiva mudzimai wake. Akati like serious? Ndikati wongu
ndo zvandiri kuda kuti zvinge zvichiitika because mukadzi wake ndinomuda. Akabva anditi zvechokwadi mukadzi iye akanaka. Ndakatombotaura nezvake neimwe friend yangu ndikati uyu mukadzi uyu ndinomuda, kana chitupa chemuno ndinokwanisa kumubatsira kuti ange achizova nacho, but I never got the time yekuti ndinge ndichisvitsa shoko kwaari. Ndikabva ndachizoti kune friend yangu kune kwatiri kufanira kuti tinge tichienda kunorova peace job. Saka ndakabva ndachizoisira murume uya mupurisa SMS kuti tainge tava kubasa ange achiuya kuzotisunga, but akazoita zvekutumidzira vanhu veHome Affairs, nekuti kana ukasungwa neHome Affairs unoenda kuLindela straight kana uri around Gauteng province. Saka Lindela iri very wastak because kana ukasungwa ukaendeswa kuLindela uko kunoti netsei, nekuti munhu wose anenge ari international kana akasungwa ndiko kwaanoendeswa ikoko. Vanhu vekunana China, Pakistan, vanana India, avo vanenge vachifanira kuti vange vachizodeportewa kuburitswa muSouth Africa neflight. Saka zvinotora nguva ende munenge muchipota muchiendeswa kumacourts. Ndokusaka mupurisa wandainge ndakaronga naye dhiri akazosarudza kuti veHome Affairs vange vachizova involved. Saka umwe wangu asungwa because akatondiudza kuti chimbobvapo panzvimbo about 10 minutes. Saka ndakati ndainge ndichida kuenda kunotenga drink nechingwa kuspaza shop, ndokubva ndambowaya zvangu. Motikari idzi ndakazotosangana nadzo pandainge ndava munzira ndava kudzokera kubasa, ndikatosiva kuti munhu ainge asungwa. Mukadzi wacho akabva achizondifonera akandiudza kuti murume wake ainge asungwa. Ndikamuudza kuti ndo zvainge zvaitika. Saka akatotanga kutochema. Usiku hwacho ihwohwo mukoma ndakatanga ndaenda kutown ndokubva ndanotenga kagrosari, ndikabva ndachizoenda kumba kwemudzimai uyu akazova wangu. Ndikabva ndamuudza kuti murume wake sezvo ainge asungwa neHome Affairs zvainge zvisingatoite kutoti munhu ange achienda nekapasipoti chete kuti ange achinobvunza kuti kochi chiri kuitika, nekuti unokwanisa kuzotopindawo muchizarira, nekuti nyaya yacho inenge ichiinvolva Home Affairs. Apa vainge vachimudhileya kuti asambofa akaenda kucourt, otherwise anokwanisa kuzonzi ange achiendeswa kupolice station, ange achizodeportewa nevamwe vanhu kuzadzisa magombakomba avo anenge achiendesa vanhu kuZimbabwe. Saka mukadzi uyu ndakatanga kumuchengeta mukoma zveimwe mhando yepamusoro, sezvo ndainge ndiri single, mari yangu ndainge ndisina chimwe chandainge ndichaishandisa. Each and every week ndaimuisisa manails neaya avanoti malashes kumurukisa musoro nekumupa mari. Ega akazosvika pakutaura kuti machengetero awa auri kundiita, I know kuti you still want me. Ndikati hongu ndinokuda. Apa ndainge ndava kubhadhara rent. Takazotanga kurara tose ndokubva tachizotanga kugara tose. Handina kana kuzomboda kuzombochekawo kuti murume wake chichainge chichiitika kuLindela ikoko, because ndainge ndakatotaura neimwe friend yangu uyo ainge ari kuDurban, ndichiitira kuti kana murume wemukadzi ainge ava mukadzi wangu kana akazodeportewa paanozodzoka mulocation matainge tichigara asazonetsana neni, because nemukadzi tinenge takatotiza nechekare. Saka zvakanditorera 3 months kuti ndinge ndichizotsvakirwa basa. Ndokubva tachizobuda mulocation matainge tichigara ndisu uyo takananga kuDurban. Tasvika kuDurban takagara mukoma kuda kwegore rose, ndipo one day paakazondifonera ndiri kubasa akati dzokai kumba. Ndakadzokera kumba ndikawana munhu achichema. Ndikati kuchi? Akandiudza kuti ainge afa, hanzi akabayiwa nebanga mujeri ikoko kuLindela. Ndikati hao? Akati handisi kunyatsokuziva, but ndafonerwa hanzi murume wako kunoko afa, nekuti ainge akanyoresa iye mukadzi wangu as next of kin. Ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti anga achidzima foni because mari yekuswera tichisengana nechituna tainge tisina. Saka hama dzake ndidzo dzakazoita zvose zvadzainge dzichifanira kuti dzinge dzichiita. Pandakazonzwa zvichinzi chituna chainge chava munzira kuti chinge chichizoendeswa kuBulawayo, ndipo apo pandakabva ndachizotendedza mukadzi kuti ange achizoendawo kuBulawayo. Apa ainge atova nenhumbu panguva yacho iyoyo. Akasvika akanoviga murume wake ndokubva achizodzoka. Upenyu hwakaenderera kumberi
ndokubva tachizokwanisa kuuya kuno kumhiri kwemakungwa. Saka pose apa handina kana zvandainge ndichimbosangana nazvo zvekuti ndingati ndiri munhu anotevererwa nemweya wengozi. Saka ndo izvo zvakaitika apo patainge tichiri kuSouth Africa mukoma, but ndava kudawo solution. I know kuti vazhinji venyu muchandijaja, muchati wakazviitirei zvinhu zvawakaita, but zvakatoitika mufunge zvenyu mukoma, nekuda kwekuti ndakamuchiva mukadzi uyu ende munhu ari bold zvekuti akatondizvarirawo vana. Saka dambudziko riripo ndiro randakuudzai kuti vana vacho vanoita sekunge vanombopota vachibatwa nemamhepo, ende kana vabatwa vana ava hauna zvaunokwanisa kuvaita nekuti vanenge vachitobhebheuka kutopenga chaiko. Apa vanenge vachida kutotiza, dzimwe nguva vanokwanisa kutondibatira banga vachiti toda kukubayai baba, toda kukubayai, nechavanenge vachida kundibayira hakuna anoziva. Saka ndoda kuti ndinge ndichiwana munhu anondibatsira in secret, kana muine munhu wekumasowe uyo wamunoziva, uyo wandinokwanisa kukwidza ndege akauya kuno kundotsvaka kwekuti anokwanisa kugara opota achibatsira vana vangu. But ndikuda munhu wekuti anotanga ambondibatsira pafoni, ndaona kuti munhu uyu zvinhu zvaanoita anoziva ndisati ndamukwidza ndege kumuunza kunoku. Ndoda kutanga ndaona proof yekuti anogona kuita kuti dambudziko iri ringe richiita sekunge rinoita senani. Kana aripo munhu akadaro, ngaakupei mafoni numbers ake, uye zvekare kana ari free anokwanisa kungoisa futi mafoni numbers ake mucomment section kuita kuti zvinge zvichizondirerukira kuti ndinge ndichizokasika ndataura naye munhu iyeye. Ndiri kutsvakawo help, please ndibetsereiwo muri yeZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Ndiyo secret yavo iyo yavakaita yo yapakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Zvinhu izvi zvakaitika apo pandainge ndichiri kudzidza pachikoro pandakadzidza panonzi paGlenora High 2. Ndichiri kudzidza apo pachikoro ipapo mukoma, ndakati nerimwe zuva pandainge ndiri muroad ndichidzokera kumba, ndainge ndichigara kuHighfields ipapo. Apa ndaigara ndiri ndega, vabereki vangu vainge vachigara kumusha, saka vainge vachitondirojera room. Ndainge ndiri mwana ainge akadzikama, saka ndakabva ndachizopfimbwa neumwe murume uyo ainge achidriva motikari yake yainge yakanaka kwazvo, yainge iri Toyota Prado. Ndokubva achizonditi ndinge ndichipinda mumotikari make. Ndakatya, asi ndakazopinda. Pandakangoti ndichingonopindamo mumotikari make mukoma, ndakanzwa nzeve dzangu dzichirira, ndikabva ndachizoti ndabwaira. Pandakamutarisa ndakaona chiso chake chakashanduka, ainge ava kuita sekunge mupurwa kubva pahuro apa, asi kudzika kuzasi ainge achiri iye. Ndakatanga kuridza mhere. Akabva amisa motikari yake, akatomisa motikari yake pakati perodhi. Dzimwe motikari dzikatotanga kutorova mabhero, vanhu vachimupopotera because akangokaruka amisa motikari yake pakati perodhi, vanhu vachimutuka vachiti uri kuda kukonzeresa accident here. Akatanga kuseka. Ndikati ko muri kusekei? Ndokubva ati ndiri kuzviseka. Ndikati sei muri kuti muri kuzviseka? Akati ndanga ndakuona nechekare kuti handingambofi ndakakugona. Iye anoti akaona ndichiteverwa nemoto, even though ainge achida kuti ange achizoenda kunondichekeresa, but akangoda kungoedza. Ndokubva achizonditi ndige ndichipinda mumotikari make. Akabva anditi mwanangu, buruka zvako mumotikari mangu, handidi kuzvikanganisira zvinhu zvangu. Ndakaburuka mumotikari mukoma, ndaita kubvunda ndichita kudedera. Ndakafamba ndikaenda pane umwe musika painge paina vamwe amai, ndivo vakazotondibatsira because ndainge ndava kutoda kutodona pasi. Vakandidira mvura. Pandakamuka ndakavaudza zvose zvainge zvaitika. Motikari iyoyo mukoma, hakuna kana akarangarira kuti motikari yacho yainge
yakaita sei, but ndainge ndichiziva kuti yainge iri Prado, but vamwe vose vainge vaine zvimusika padhuze neipapo pazvainge zvaitikira, hapana kana ainge ambori nememori yekuti ndainge ndaburuka mumotikari yakaita sei. Chavakangoona, vakangondiona ndichidzedzereka ndichiyambuka tara ndichienda pazvimisika zvavo ndichizonodonhera pasi ndichifenta. Ndizvo izvi zvakaitika mukoma. Ndifi ndakazvikanganwa, ainge achitoda kutoenda kunondichekeresa. Murume iyeye akatondiudza kuti ndanga ndagara ndakuona kuti handingambofi ndakakugona, but ndanga ndichida kungoedzawo laki. Ndobva atanga kuzviseka zvake. Vanhu vakaromba variko kunzouko, never doubt that. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Kana uine zvawakambosangana nazvo, please do not hesitate to come to my inbox and then you share with us your own side of the story. Matova kumabasa here iri sei Monday. Thanking those that comment and liking our videos. Thank you very much. Ndichatsuka zvekare neimwe episode.